Ndakumbira chokwadi unofara here vanhu vachigara vakazara pamba penyu mukudei hamuna zvekuita aidedziunodzenyuko enemwabika ndanga ndichiwacha ndinzwe yoyoyo ndikati kukwa mufu kwaitikeiko regai ndimhanye ndiri kusvika ndikati chiregai nditaure nababa Tino tipinde mumba tipangane mashoko emasangano ane donzvo rekuchengetedza kodzero dzemadzimai nevasikana kuti dzisamburegereva ndakubata ipapo munenzwa mitemo zvenyu zvamunotaura marochoko ivo ndazva zvaguma nhasi zvibva zvapera nhasi munenzwa kana baba Tino iyi haisi mitemo yevanhu asi kuti mitemo yakaiswa kuti kodzero dzemadzimai nevasikana dzisambunyikidzwa asi dzichengetedzwe ndava baba Tino izvi zvehondo izvi kutukana asi izvo zvinopedza dambudziko kutaurirana ndokwakanaka imimi murati vatedza titonge mimi handizi kuregedza mukadzi achienda kubasa hazvigoneke muno nda kutorwa kuti vanobvaona kuti ivo ndoana baba vemisa zvino hakuna zvakadaro ete baba Tino isa hatisi kuti vakadzi vasakukudzai asi kuti kodzero dzavo ngadziremekedzwewo zvamunoona baba Tino kurambidza mukadzi kuenda kubasa itori mhosva yakazvimiririra iyoyo itori mhosva yakazvimirira kumhirizhonga mukadzi kodzero yake saka semunhu inenge yatova abuse iyoyo saka nemasangano vari kuti kodzero dzemadzimai nevasikana ngadziremekedzwewo dzichengetedzwe kuti mumba umu mugare muchifara nekuti baba Tino izvi zvehondo izvi nekutukana zvakanaka izvozvi hazvina mufunge hazvina kunaka kana zviri izvozvo hazvo izvozvo maorganization akawanda baba Tino ane maprofessional counselors aripo kubatsira sana musasa Ministry of Women Affairs yamaitotaura nezuro iya community small scale and medium enterprise Ministry of Public Service Labor and Social Welfare masangano acho akawanda kane baba Tino aripo pakukubatsirai kuti zvinhu zvireruke zvakasanganisira kana nesu behavior change facilitators vemunharaunda venyu handindiri pano kaka pakanaka ipapo tapanzwa ende izvozvizvi kune yatinoti spotlight initiative iyo manje iyo yaita kuti vanhu varerukirwe ndava zvainoita manje ndezvekuti inoita kuti ine zviteshi imomo muvanhu yatinoti bringing services to the community kana zvada rubatsiro rwuno yakanyorenyore zvakafanana neni handindiri pano ini ndiri munharaunda menyu handiti mabvuma onda rubatsiro zviri pachena eka zvakanakanakawo vanofa farire kwa mai vanota tambararire kwa mai ndirwere rudo rwa mai vembisana hauzoziva kuti isvitsa here kana kuti tsiva muchengete